Maniru akanaka muri yeZimbabwe. Makateerera nepenyero yeChange Radio nhasi musi wechina 8 Nyamavhuvhu 2024 nhau dzichiverengwa naJosephine Muchabaiwa. Hei noi misero yenhau dzanhasi. President Chamisa oyambira vamunangagwa kusarambira pachigaro pane kuchengetedzeka nhaka inokukoshesa raramo yevanhu. Vanorondedzerazve chavakasiyira CCC vachivimbisazve kusanoita kushandira vanhu muZimbabwe. ZANU PF yotya kusimuka kwavanhu apo mota dzemauto pamwe nedzemapurisa dzoonekwa dzichitenderera mumaguta eMutare, Chitungwiza neHarare. Vanamukoti vovimbisa kuramwa basa nekuda kwemuhoro mushoma pamwe nekusakosheswa kwemashandiro avo. Zvino tichipinda munhau dzedu zvizere. President Nelson Chamisa vanoti utongi hune magumo uyewo voudza vamunangagwa kuti vakoshese nhaka pane kurambira pachigaro. Vachitaura naAshraf Gada muchirongwa cheNational Pulse paSABC News nemusi wechitatu, President Chamisa vakapa chenjedzo kuna vamunangagwa vachiti vacherechedze nzira dzavo sezvo kusiya nhaka kwakakosha pane kutonga zvechisimba. Vakatendawo mutungamiri webato reEFF kuSouth Africa vaJulius Malema nekupa rutsigiro pamwe nekumira nenyika yeZimbabwe. President Chamisa vakazivisawo kuti vakabuda mubato reCCC nechikonzero chehumbimbi ndoga wavamunangagwa mukumbunyikidza dare reparamende pamwe neutungamiri weutsvanyiriri. President Chamisa vatsidza kuramba vachishandira ruzhinji rweZimbabwe. Mota dzemauto pamwe nedzemapurisa dzakaonekwa dzichitenderera muguta reMutare neZuro. Mota dzemauto dzakaonekwazve kuchitungwiza pamwe nekumbare muguta reHarare. Izvo zvapa kuti vanhu vawedzere kutya huipi hwehurumende yavamunangagwa. Izvi zvauya apo nhengo dzinorwira mitemo pamwe nemwana ane gore rekuzvarwa vari mujeri. Vaongorori vanoti hurumende iri kutya kumukirwa nevanhu panguva yemusangano weSADC uyo uchatanga musi wa17 Nyamavhuvhu. Musangano weSADC uyu uri kuitwa pane rukurudziro kubva kuruzhinji rweZimbabwe kuti paitwe nhaurirano yekugadzirisa gakava yesarudzo regore rakapera idzo dzisina kufambiswa zvakanaka. Nepenyuro yeChange Radio yataura nevaimbove mumiriri weMasvingo Central mudare reparamende vanoremekedzwa vachitando. Ngatinzwei vachitaura. Taona motokari dzine masoja akapakata zvombo zvikuru. Mapurisa ane matie gas, mapurisa ane zvamboko, dzinorova sairini. Hazvina kumboonekwa izvi kunze kwegore ra2017 apo vachiwenga navamwe vakabvisa hurumende yaMugabe nechisimba. Izvi zvinhu zvakaonekwa noruzhinji zvichiitika kunana Ukraine, zvichiitika kunana Palestine kuti motokari dzinopinda dzakaita dungwe dzine masoja. Uku kurwisa vanhu vakazvinyararira kuri kuitwa naamunangagwa. Uku kurikidzira vana veZimbabwe ivo vanoudza vamunangagwa nokuvapa kuvapanga mazano. Ndiona sokuti apa vakakonywa nokuti nyaya yemaelection eZimbabwe yanga yaita seyadzikira yadzoswa pakuti pasi rese
rione kuti pane chimwe chiri chiri kuda kuvharwa nokuti vanhu vose vakukanzika kuti ko vamunangagwa vangida basa rokungosunga vanhu vamunangagwa vakubudisa motokari dzemasoja kwaita hondo here kuZimbabwe hondo iriko ndiyo kungoti vamunangagwa vakabira sarudzo chete saka vamunangagwa vari kuvhunduka mumvuri wavo vari kuvhunduka uroyi hwavakaisa pasarudzo yapfuura patasvika apa paita kuti chero munhu wese nyika dzose dzapasi dzichitanga kutaurazve pamusoro pokubirwa kweelection yomuZimbabwe vana mukoti vovimbisa kurangwa basa kana muhuro wavo ukasawedzerwa sangano rinomirira vana makoti reZimbabwe Nurses Association rinoti rakumbira kuti vana mukoti vapihwe mari inoita mazana masere nemakumi mana emadhora ekuamerica pamwedzi kubva pamari inoita mazana mana emadhora ekuamerica iyo yaiva iri mumazig pamwe nemadhora ekuamerica mutungamiri weboka rezina vaenoki dongo vanoti nhaurirano dzekuwedzerwa kwemari pamwe nenzira dzakanaka dzekushanda nadzo dzana makoti dzave nemakore dzichitaurwa nedzazvo izvo zvaita kuti pave nekuramwa kwemabasa nekuda kwekusavimbika kwehurumende vadongo vakurudzira hurumende kuti izadzise chikumbiro chana makoti pasave nekuramwa kwamabasa sezvo vana makoti vakakosha mune zveutano izvi zvauya panguva ino yechikamu zveutano munyika chakatarisana nematambudziko ekushaya kudya neutano nekuda kwenzara yakakonzerwa nedutu reEl Nino mukuongorora nhengo dzeparamende nemakanzuri emacitizens mutori wedu wenhau Kokelani Zami akataura nevagari vedunhu remaodzanyemba rekwamutoko kumabvazuva kwemashonaland avo vakapupura kushanda nesimba kwevanoremekedzwa vataura imavhoko mudunhu mavo asi varamba kutipa mazita nekutya kuzopinzwa pakaoma nehurumende yezanu pf mutauri wedu wenhau akataura nevanoremekedzwa vataura imavhoko vakati maakadii mhuri yeZimbabwe ari kutaura ndi honorable taurai mavhoko mumiririri wevanhu kudunhu remutoko north kumashonaland east ndakanga ndakamiririra musangano weTCCC pasarudzo dzatapfuura dzegore rapera ndichimiririra ndiri kudare reparamende kubva zvandapiwa mukana nevana vemutoko north kuti ndivamiririre handina kumira kushandira mhuri yeZimbabwe zvikuru sei mhuri yemutoko mukurwira budiriro kana kodzero dzavo kungadai kusununguka kwavo mumafungiro nemaitiro avo saka ndinotenda nekuti ndakakwanisa kushanda nevamwe vangu chine chinangwa kana kuti donzo ratinoti village transformation agenda chiri chinangwa chekuti tisimudze nekukurudzira kuvandudza kwenzvimbo dzemaruwa nzvimbo dzinogara vanhu vazhinji munyika yeZimbabwe saka tine zvatiri kuita kwamutoko zvatisingakwanise kuti titaure nekudoma mazita kuti takaitira nhingi chakati takaitira nhingi chakati nekuda kwekuti kwamutoko hakusati kwaane rusununguko muvanhu kuti vasarudze bato rezvematongero enyika ravanoda ndicho chikonzero muchiona hatigone kunongedza kuti takaitira nhingi chakati takaitira nhingi chakati takaitira nhingi chakati nekuti mashoko iwayo akasvika kune vane vebato rinopikisa rezanu p f hama dzedu dziri munzvimbo iyoyo dzinoshungurudzwa asi ndinoda kutenda kuti tiri vamwe vakanga vari pachirongwa takasvitsa nguo dzekufuruka kunzvimbo yewether south
tikabatsira neweko kusimudzira mitambo iyoyo yakaita kuti tionesane donzo redu rekusimudzira maruva kuti tingashanda sei. Vazhinji makaona kuti kuwedza South kune vamwe vakatonetswa chipatara chiri kunetswa kunzi sei makatambira magumbezi. Pakadhonetwa naonarable member weko. Saka zvimwe chete zvokwamutoko tinewo maprograms atiri kuita asi it's very unfortunate kuti hatikwanisi kuyataura pamhepo kuti tiri kuitei. Asi ndoda kungoti takaonawo zvokare zvakakodzera kuti tirangarire hama dzedu dzakasungwa vajameson Timber nevamwe 78 vari mukati vakasungwa nebattle Sun TF vachimbunyikidzwa nekupiwa mhosva dzavasina kupasa. So takawanawo nguva yekuti tivatsvagire zvekudya, sipo dzekugeza nadzo, ungadai mafuta ekuzora vari munguva yemutorongo, nguva yeusungwa. Isu tichirwa kuti vange vachisunungura pamuusungwa ihwohwo. Zvichitevera, munyaya yatakabuditsa kutanga kwezuva ranyamavhuvhu 2024 yedunhu reHarare Central, apo vagari veko vakapupura kuti vanoremekedzwa vaLove More Gym vari kushanda nesimba mudunhu ravo. Vatori venhau veChange Radio vakatenderera mudunhu umu vachinzwa kuvanhu vakasiyana-siyana nekuratidzwa budiriro iri kuitwa. Ngatinzwei mutori wedu wenhau achitaura. Takamirira Change Radio tatenderera nekuzoonera hudobidobi huri kuitwa muHarare Central Constituency. Tatarigwa vevamwe vakabatsirwa nemishonga yekurapa, mabhuku akapiwa kuzvikoro, mugwagwa wakagadziriswa unobatanidza Lighton neWarren Park, zvimbuzi zveruzhinji zvakavhurwa, misika yekutengesera yakagadziriswa, zvibhorani zvakacherwa kudhokita Joshua Ngomo Section 5 nepakireshi Kanzuru mukambudzuma. Zvose izvi kuburikidza mukumiramira kwaonarable Love More Gym kupanda zvikwanisiro kubva muhomwe yavo pamwe chete nekushingaira kwemakanzuro emuHarare Central sevamiririri vekurongwa kweguta. Ndakamirira Change Radio, ndini Kokelani Kame, ndiri muHarare. Nhasi rave zuva rechimakumi mashanu ane matatu kubvira vanoremekedzwa vaJameson Timber neAvondale 77 vakasungwa pamba pavo vachirangarira zuva remwana weAfrica, Day of the African Child. Vachigocha nyama apo vakapomerwa nyaya yekuvikira vakarambirwa kupiwa mari yechibatiso nedare guru. Patove nemwedzi miviri vakasungwa uye vasingatongwe. Boka revamiriri reCrisis in Zimbabwe Coalition rakaparura homwe yekubatsira mhuri dzevakasungwa Avondale 78. Homwe iyi inonzi GoFundMe yakatangwa nemumiriri wekodzero dzevanhu wekuUK Maidelina Muchikambizi. Nepenyuro yeChange Radio inokurudzira vanhu vose vabatsirewo mhuri idzi dzeAvondale 78 kuburikidza nehomwe iyi yeGoFundMe. Link yacho yamapiwa pazinyorwa zvenhepfenyuro ino. Nzara dzekushayikwa kwemvura kwakaunzwa nemhepo mupengo yeEl Nino muZimbabwe kwaparadza zvakawanda nekudzinga dzimwe shiri. Vaongorori vanoti izvi zvinovhiringa zviraramwa nekushandurwa kwemweya zvichikonzera kusamira kwakanaka kwemamiriro ekunze. Izvi zvakutoda kugadziriswa muZimbabwe. Sachigaro webvunzo weZimsec akati vadzidzi regwaro reina neretanhatu O-level and A-level vanofanira kuita zvinoda zvedzidzo rakawandudzwa rekala kuti vakwanise kupiwa kubuda kwebvunzo dzavo. Izvi zvinodiwa nebvunzo racho. Zvinotevera kubuda kwakaita bvunzo reina netanhatu yakubvumbi 2024 vhiki rapera nechishanu. Basi rinoona zvekutengeserana munyika dzemuAfrica reInternational Trade Union Confederation Africa rataurira gurukota remitemo reZimbabwe Ziyambi Ziyambi kuti rinofanira kuremekedza mitemo apo vanhu vari kungosungwa pamberi pokuuya musangano weSADC. Mutsamba yemusi wa5 nyamavhuvhu 2024 munyori akata Odigi akatsutsumwa nekusungwa kuri kuitwa vanhu achiti Zimbabwe inofanira kuremekedza kodzero
pasi pe International Human Rights Treaties and its Constitution. Inocherechedza kusununguka kwevanhu mukusangana nekutaura. Vaodigi vakashora kumbunyikidza kuri kuitwa vakakurudzira kusunungurwa kwevanhu ava Sarobson Chere. Boka iri International Trades Union Confederation Africa rakatizve vanhu havafanirwe kutyisidzirwa richiti hurumende inofanira kucherechedza kodzero dzavanhu pamusangano usati waitwa. Jairos Marwa wemakore makumi maviri anitanato wekwamambo mutema kuchipinge akamira pamberi pedare kumasingo nezuro 7 yamavhuvhu achitarisana nemhosva yekuvhiringa mitemo wemhuka. Musi wa 4 yamavhuvhu 2024 vanochengetedza mhuka Game Rangers kuna Save vakatambira mashoko ekuti musungwa uyu akange avhuma mhuka yemhara Impala apo vakafereseta vakaona mukadzi wake achibika musoro nemakumbo ayo. Muvhimi uyu akatadza kubudisa gwaro remutemo raibvumisa kuvhima achibva asungwa kuwanikwa aine mutumbi wemhara unodaidzira mari yekuamerica inoita churu. Akatongerwa kugara mutirongo kwemwedzi mitanhatu apo zvemwedzi miviri yakabviswa kwemakore mashanu iyo yakasara yakabviswa kuti aite mabasa emunharaunda. Nemaawa mazana mana ane gumi uyezve Marwa akanzi abhadhare mari yekuamerica inoita churu. Bazi repasi rose rinoona nezvevana reUnited Nations Children's Fund rakatanga chirongwa checholera rapid diagnostic tests chinova chinovheneka zvirwere ichi zvetsvina nekukasika mumaminitsi mashoma. Izvi zvinobatsira kurwisa chirwere ichi munyika 15 dziri panjodzi kusanganisira Zimbabwe. Bazi iri revana rapasi rose UNICEF riri kuronga kupa kuvheneka uku miriyoni imwe ine zvuru zvemazana maviri pasi rose. Zimbabwe iri pamusoro nekutanga kwakaitwa chirwere chetsvina. Kubvira muna chikumi 2024 nyika yakaita zvirwere zvetsvina zvinosvika zvuru makumi matatu ane imwe ane zvemazana manomwe ane shanu uye mazana matanhatu ane makumi masere ane tanhatu yendufu mumatunhu makumi matanhatu ane matatu uye vana vari pasi pemakore gumi neshanu vachive makumi matatu ane imwe kubva muzana. Vari pasi pemakore mashanu vari gumi neina kubva muzana. Silas Gavi uyo anomirira boka revana iri muZimbabwe akataura kubatsira kukuru kunoitwa nekuvheneka kwechimbi chimbi uko pane zvaiitwa kare. Izvo zvichabatsirawo Zimbabwe kudzikisira kutapurirana nhau dzezviri kuitika kune dzimwe nyika. Hotera iri kuMosel kunorimwa waini kumadokero eGermany yakadonha nechipiri 6 nyamavhuvhu 2024 ikakuvadza vanhu. Umwe mushanyi achakamanikwa. Vabatsiri vakabudisa vanhu vatanhatu vanosanganisira mwana wemakore maviri asina kukuvara. Umwe mukadzi akazivikanwa, umwe womurume haasati aonekwa. Mudhuri uyu unozivikanwa kunzi Rechang Zoom Rita Goods wanga uchigadziriswa pawakaputsika. Izvo zviri kuferesetwa chakakonzera. Tochipedzisa nenhau dzezvemitambo. Vamhanyi vaviri veZimbabwe munhano ye200 meters vachamhanya manheru ano nenguva dzesere kuParis muFrance. Vachamhanya nevamwe vaviri vekuAfrica vanoti Liz Tebogo wekuBotswana naJoseph Van Bullen wekuLiberia. Tapiwa Makarau akamhanya kwenguva ye20.16 seconds mumasemifinals ukuwo Makanaka Ishe Charamba akaita 20.31 seconds. Muridzi wepembe weZimbabwe wemutambo werugby Precious Pazani adomwa kuve umwe achatarisa pamutemo wemutambo weWXV uchaitwa kuSouth Africa
kubva muna Gunyana kusvika Gumi Guru wachave wekutanga kuzviita pachasangana South Africa neJapan kunhandare yeDHL kuCape Town musi wa7 Gunyana asati aonazve pamutemo wemutambo weItaly neScotland pazuva rinotevera. Kuchipedzisa nawo heinoi misoro yadzo zvekare. President Chamisa voyambira vamunangagwa kusarambira pachigaro pane kuchengetedza nhaka nokukoshesa raramo yevanhu. Vanorondedzerazve zvavakasiyira CCC vachivimbisa kusaneta kushandira vanhu muZimbabwe. ZANU-PF yocha kusimuka kwevanhu apo mota dzemauto pamwe nedzemapurisa dzoonekwa dzichitenderera mumaguta emutare Chitungwiza neHarare. Vana makoti vovimbisa kuramwa basa nokuda kwemuhoro mushoma pamwe nekusakosheswa kwemashandiro avo.